uchangosvika uchangotanga kuchibata paBombshell Television, please ndokumbirisisawo kuti usubscribe ndichipa kutenda zvakare kune vese vakasubscribe. Guys, tasvika 10,000 vasubscribers ende munoziva zvinoreva zvatakapromisana. Kana uri mugari wepano, uri munhu anogara achiona mavideos edu, taiti tikasvika 10,000 vasubscribers, wese ane business raanaro tinoshanda naye, tinotamba naye kusvika zvake zvaita tine 50% off discount. So nyaya ndaya nayo inyaya yandivhundutsa kuti vaimbi vangatosvikawo ipapo here. Ndofunga maona ndaisa chimunhu chechikushamisika nepakanyorwa kunzi fraud apo. Blot ari kunzi ari kutsvagwa, Blot ari kunzi ari parani, izvi haasi kubatika nekuda kwefraud dzaakaita. Ari kunzi akavhara munhu mari amaundi asati taziva zvedu, but vamwe vanga vachiti hairi less than 1,000 achiti mi mungatsvagire munhu mari tudiki diki. Nyaya dzegold dziri kungobuda, saka maonero wanga achitaura vamwe vanhu. Saka da kuti pandichapedza this video mandiudza kuti imimi mungatiwo chii panyaya iri kunzi Blot akavhara mari. Obviously anenge akatumirwa mari yekuuya kushow obva azodisappointa, pamwe anenge aitawo vakomana anoona nga adhakwa kana kungoitawo zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. So tiudze zvamunofunga mucomment section kuti mukomana angave akaba mari uye vari padhuze naye motitsanangurirawo. Saka pane this post yaiswa neZim Celebs iyo irapo vanhu vava kuti Zim Celebs munopenga chishe, vanhu vaingotaura zvakasiyana siyana, asi mukomana ari kutotsvagwa, mukomana ari kutodiwa. So thank you kana waona this video kusvika panguva inoi. Nongopa kutenda kune wese akasubscribe newewo wasubscribe muzuva ranhasi. Thank you.